Kana iri nhau yekuti vakadzi panyaya dzekubleacha, inini senge zvandambotanga kutaura pekutanga kuti pandaisunwa ka manheru, ndasingatombobleachi, nditori munhu, ndiri munhu mutema tema, pandiri ndiri mutema chaichai, mutema. Apa ndakutobleachawo, ndiri mutema kudaro, ndaisunwa pa ndaitotsvukuruka, nyama dzangu dzaitsvukuruka idzi. Onowo vanhu vachingobleachawo, ndaona kunge munhu akableacha anongonakawo. So plus ivo varume vacho vanotipawo futi pressure. Vanonge vachiti, "Wangu mukadzi mutsvuku." Ah, vamwe naye ndimoti vanenge vachiimba futi vachitoti, "Changu chitsvuku, changu chidhafudhunda." That's why muchizoona vamwe vanhu vachizotanga kutora maningiri mahips. Uchifamba murodhi, ukangodai wanzi keta, kana wakasviba wangonzi, "Hai, vachimbogeza." Iwe unzwa hausati wakugeza, chimbogeza. But ukangobleacha chete chete, usina kana kuzora kana lipstick kana chii, unenge uchitonzi, "Hai, amai ava vanogeza." Pamwe pacho Saka unenge kana vavo panotonetsa, even hama chaidzo, kukafiwa unotanga wafunga kuti, "Ndoita sei?" Avo panotonetsa. Vanovhunza. Vanotobvunza kuti, "Iwewe wakatanga rini kutsvuka? Wakatsvuka rini kudai?" So chero vanhu vandakadzidza navo kumashure vanotonetsikana. Ukatomuti hesi, obva akatoti bo, vati wandiziya. Andati ndikataura ndini Chipo, vati, "A, hauzi Chipo. Chipo ndoiziya ni mutema iwe." Panhau dzekubleacha hapana ashanduka, handi kunyepere, ingori Hamusi ingori kumiswa here pressure. nevarume? Ah, mamisiro avaingondiita ndiri mutema ndiwo akangofanana. Saka hazvina maturo. Haa, kungopanana pressure hapana, haa, zvakangofanana izvi. Kwematambudziko. Wanda zvokutoti kana zuva ukafesana nezuva kunge zvandakaita izvozvi izvi, ndiri kutonzwa kutsva, heat yakanyanya, because scalp yepamusoro yebleaching inyaya yekuti iscalp yepamusoro inenge ichibva, then iyi yakatsvuka ndo yochisara. Saka panenge patone zvokuti kana munhu akangokumara mbijana kudaiwo, wakutobuda ropa, patone chironda. Saka chironda chacho futika chinovhurika kudai because achina skin yakanyatsokwanira, chinobva chavhurika, but kari kadiki diki, just kengomarwa keke. Vamwe vachona vakaita maaccidents, tikasanganidzana nemaaccidents, tofamba muroad each and every day muroad, tinge tichitotya kuti ndikangoita accident chete ndichasonwa sei. Hatitosoneke because scalp yatasara nayi, skin iyi haina kusimba. Iyoyo ndeyakangonditi agenimbodawo tombonzwa, "Mai, makageza." Ezvo ndotidaro muroad. Asi tinoona daro varume vanotodaro, vanotonga kutoti ama unonzwa kana uchifamba mustreet, unonzwa kuti, "Masoja, maswera sei? Ndimika makapfeka macamouflage emuganda." Wobva watongozivawo kuti Wokutaura kuti mavara asiyana. Unenge wakutongoramba wakashinga kuti urambe uchisora, because iwewe kana paunonosiya, mukaona problem hombe hombe yekubleacha iri pakuti kana iwewe ukasiya mafuta, skin yako iyaya waisa pachena iyaya hauchazori, handiti? Zuva rere parinonokurova rakudzokera, unokasika kuchembera, unokasika kunyana, zvinopesana neage yako iwewe. Vamwe munhu anongoti, "Iwe unozorei iwewe wakanaka kuda?" Obva muti, "Ndinozora kana kuti tingati chi bronze, ndozora bronze." Iye anonotengawo bronze iyayo, iye ane skin yake inoenderana nemafuta ake, unotanga kukwatanuka nayo bronze, obva ti, "Regei ndisiya." Mukusiya meme anounyana unyana, so kuita kunge chiko, kuita kunge zvinoita skin yechembere dzechirungu, mavarungu, handiti inenge yakaita kunge Vanenge vakwegura. Ehe, ndo zvaanobva aita. Ko imimi pamaka Ndakatanga kubleacha ndakangoshandisa mafuta, asi ndine kana madate apera, wakunonobayiwa futi, handiti? Saka paexpiring date ikangosvika chete, skin yayo inotanga kuita sei futi, kuunyana kuya kuya. Iwewe paunoti, "Regai ndinonobayiwa futi kechi2," meaning kuti wakunonotsvuka kubva pakutsvuka kwauinako kwekwe, wakunonodarikira. Saka inenge yatocreate a big problem ihombe. Kutobuda tsinga. Kuti uregedzi wakuunyana, kuti unobayiwa futi, wakunotsvuka kudarika paya paya pekuti unotanga kutoona kuti ai, raropa riri kufamba riri kuenda pane tsinga iyi, richibva pane iyi richidai. So inenge yato risk hombe. Saka idambudziko guru. Dara takangosikwa naro rakangonaka, because kudzokera kumashure kunonetsa. Kwakangofanana nemadrugs atanga tichataura kuti uchitanga ka unenge uchinzwa zvichinakidza, ende zvino chitoita bhoo zvokuti oti zvisingatomboite, but at the end manje kuti uchibude mazviri zvinenge zvakunetsa. Zvakatosiyana, two different, zvisingatomboiti. Revakadzi rakatetepa, revarume rakaita sei, rakaomarara. Saka kudaira kwemafuta kuya kuya uku haadaire zvekudaro, because mafuta atiri kuzora aya ndo ari kuzorwa nevarume, ndo ari kuzorwa nevakadzi, same mafuta, but haachadaire kwese uku zvekuda uku kwese kanenge akasviba uku, but meso anenge akatsvuka. Ngatingosiyanei nazvo. Tingorarame life yatingori. Kusaluni.